chinotapira kuti tapi nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafadza kutsodzura nekufamba ndine runyere kupe muri yeZimbabwe renyaya lisandauya nayo kuti chako chinonzi chidenya chikuwanikwa chekwa Rusake kuti pane zviri kuitika zvinogona kuti munogona kungokudzwa kuti kwakazozivikanwa kuti denya ndiani uye zvine makore akashayikwa muno ndichauya nacho mune zvakanaka. Right, so gara wadya. Yes. Magesi anoenda. Eka. Gara wajoina wafollowa National FM WhatsApp chat. Bari basura ndiri mukati mekufafadzana kutaura zvakaitika matima na nyika ino. Ndakataura nyaya muri yeZimbabwe yepamfakosi vanobate pamfombe apa. Iri nyaya yekuti kune madzimai yakanga iri svondo. Vari mukati mekubva kucheche, vari mukati mekufamba kudaro vakasangana nechigure vanoziva zvigure vanozviziva chigure chikadzingirira vamwe mai vari mukati mekudzinga vasangana pamukoto vamai vakashaya kuti vaenda kupi chigure chakanonga dombo chichibva chatema mai vakakuwadza kumusana kugosi sunywa 8 stitches chigure chakazosungiswa mushure mekuzivikana kuti chakapfeka chigure bari chakazikamo. Update iripo. Update muri yeZimbabwe yavepo. Vabvunzei kuti vari kuda here. Manya pa National FM WhatsApp channel. Yes. Unozvionera ka update kuti chigure mushure mekuendesa kumatare edzimhosva chakanowanikwa chine mhosva here kana kuti kana chine mhosva chakapiwa mutongo upi. Manya pasecho. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndazarirwa kudaro muri yeZimbabwe chigure chiri kutoshanda pane chikoro. Aiwa muri yeZimbabwe gani kuti iko zvinozvi ndakupindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yandinoshebedza kuti Glenora A muri kati meguta reHarare. Ku Glenora A muri yeZimbabwe kune dambudziko riripo rekuti kune mhuri dziri kuchema dzemisheni kwenda kuita mitatu. Misheni kwenda kuita mitatu iyi iri kuwanika dzimba dziri kungotsva moto usingazikanwi kwauri kubva. Ndakasvika nezuro muri yeZimbabwe pane umwe wacho. Aiwa vanoshevedzera kuti isusu tiri kutorara panze. Mumba muri kutyisa musi rasika. Ndakaona masofa akatsva, mubhedha wakatsva. Uye zvenhumbi dzimwe dzakatobviswa muwardrobe dziri mukati mekubuda moto asi chakatanga kubatika moto apa iketeni ndiro rangotanga kufuta moto ririroga. Magetsi vakashedzwa vakaona kuti hapana fault ende hapana mhosva ende magetsi izvo mukati menzvimbo iyi ari kubaka saka kuti moto uri kubva kupi havana kuziva. Vari mukati mekuchema mukati menzvimbo iyoyo panext vakabva vachedzwa zvikanzi kuno zvakare moto vakamhanya ikoko vakamhanya moto ukapfuta vakaenda panext zvakare misheni kwenda kuita mitatu miviri mumwe wamuri panext kwozoita umwe unotofamba about 20 to 30 meters kuenda ikoko. So vagari vari mukati menzvimbo iyi vari kuchema vachiti Zimbabwe hatisati taziva kuti zvakamira sei. Kundi vakambosangana nezviitiko izvi makabatsirika sei nekuti iko zvino zvionaisa nhasi kwanaya kuvaye vanga vachirara panze varara pai ko zvinhu zviri panze zvaita sei ko iwo moto wacho pane moto wakambobaka here pasina mechisi kana magetsi akanganisika unongotaka kuputsa paketeni kupisa mibhedha nekupisa hembe dzinenge dziri mukati mewardrobe unongotangira mukati panze panenge pasina. Zvava nenguva yakareba sei zvichiitika izvi. Nhasi kana sikakanganise izuva rechi4 mukati menzvimbo iyoyo asi zuva rakatanga kupfuta ringori zuva rimwe chete. Dzimba idzi hadzina kubatana. 2 dzakabatana 1 umwe uri kure nevamwe. Right, marooms kana kuti makamuri ari kutsva ndevanhu vanoroja here kana kuti varidzi vepamba. Vese vana dzimba idzi varidzi vadzo nemaroja aripo pamwe pachona pane katotaura pekutanga aitori muroja akatsviwa kozoita kumune vamwe varidzi. Moto hausi kuzikanwa kuti wabva kupi ende uri kupisa kubva paketeni uchidzika pasi property yobva yatsva kana kungotangira mukati mewardrobe mungoona wardrobe makubuda utsi roof haina kukanganisika. Nyaya iyi zvakare yakaitika zvakare kunonzi kuChinhoyi kuAlaska. Zvakare pane musha zvakare uri kutsva. Izvezvi vanhu ivavo vari kugara panze vakasvika pakutomborera chikafu kuchiunganidza panze chikafu choga chikafuta zvakare kunzvimbo yeChinhoyi. Kureva kuti nyaya ndiri kutaura iyi itori nenyaya dzakawanda nzvimbo dzakawanda dziri kungobuda moto ende nyaya iyi yanokutanga manje yakamboitika zvakare mazuva apera misha yakawanda ikatsva hembe kuchitungwiza zvikaitika kuChuru Farm Harare kukaitika kunana Bhindiro zvikaitika ukatombotika pane rimwe farm rakapesera shedzwa mugodobori moto uchikopfuta mangwana uri apo but moto usingazikanwa kuti wabva kupi. So pekutaura kwatuta nyaya muri yeZimbabwe vagari vemuGlenora nevo kuChinhoyi vari kuchema kuti takambozvinzwa kuti zvakaitika pamaka zvakaitika kwamuriwo makabatsirika sei zvakapera sei nekuti taakutya kugara mudzimba asi ndio matinorarama tiri toita sei.
Right, Zimbabwe kana pane anokwanisa kakubatsira kutsvaka na kupfuta kuri kuita kadzimba pamwe chete kane property ku Glenora nditi. Icho kwade. Batai baba Isabel Bozhongora kuitira kuti mukwanise kakubatsira muri idzi. Baba Isabel munobatika pa namba dzenhare zinoti kudini. Icho kwade muri Zimbabwe ringachida kundibata munondibata pa namba dzangu. Inamba dzisina chipomerwa. Ndati namba dzadzinyadzise. Inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Hatisi dzekupipa, hatisi dzekupona neprivate. Inamba dzekungofana kwangoti ndibosho kanzi wangu wakutotsudzura kana pachisvikika tosvika ipapo. Right, gara wa joina National FM WhatsApp channel izvozvi detsi vamwe vanogona kakuzowana ma-updates nenguva dzati 4 o'clock masikati. Iwewe kana uri pa channel unogona kungozvionera ka-update kuti chigure chekusungwa chiya chikaenda kumatare edzimhosva chakabatwa nemhosva here kana kuti hachina, kana chakabatwa nemhosva chakapiwa mutongo wakamira sei uye chiri kuita sei. Uchida kujoina ingotumira ka panguwa ino mukati menzvimbo inoshedzera kuti Glenview 7 kuna Amalinda muri yeZimbabwe muchibva kunonzi kutanaka padhuze nepanonzi paAmfik mukoma KB. Nzvimbo iyi yatove black spot iri kutsikirwa vanhu vagari vemunzvimbo muGlenview 7 padhuze nepaAmfik ibabuka vari kukumbira kuti vanoona nezvemigwagwa kuiswa mahambu dai paiswa mahambu. Pakutanga pakatsikwa 1 munhu haana kufa, kepiri pakatsikwa munhu haana kufa. Izvi zvikutaura kuno kwati kuti pakatsikwa vana 3 pamwe chete naamai vachona mwana 1 akabvafira panzvimbo kuti aona kuri kuchiroitika patori nemariro ipapo. Vari kukumbirawo kuti nzvimbo iyi yanyanyisa. Takambokumbira kuti dai matisira mahambu but hapana chiri kuitika. Rufu nekutsika kwevanhu zviri kunyanya kuwanikwa. Nzvimbo yandiri kutaura iyi iri mukati meGlenview 7 pedyo nepaAmfik. Vari kuti kana uchida kuenda kune imwe chikereke hombe iriko kwandirika rodi iyoyo vari kukumbira dai taisirwa mahambu vana vopera here nokufa, vanhu vopera here nokufa. Baba Isabel chii chiri kukonzera kakuti paite black spot patsikwe vanhu pakaita sei? Nzvimbo iyoyo ndofunga motokari pakati naKMB jana iri nzvimbo diki. Okay, saka mota dziri dzichimhanya ipapo uyezve muri munzvimbo munogara vanhu. Right, saka vanhu vanenge vachitofamba motawo dzichimhanya. Dzimwe mota dzakawanda imota diki dzinotakura vanhu dzichimhanya nochika kuti kunotakura vanhu. Saka vanhu vari kungotsikwa. Saka vari kukumbira dai paiswa hambu. Right, ndofunga kavakuru venzvimbo iyi vari kunzwa even veCity Council vakateerera kachikumbiro chiri kubva kwakuvagari vekuGlenview 7. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo pana pamukoma KB. Nezuro kune kombi yemotokari yerudzi rwesprinter yaibva muguta reHarare yakatakura vanhu ichienda kunonzi kwaZiko tichangodarika muchitongweza. Motokari iyi yasvika panonzi paUnity H pane mahambu aripo vanopaziva. Ipapo mukombi manga makazara vanhu vakanga vari mukombi kusanganisira driver vakaona vanhu vakanga varipo varatidza kuti vanga vari armed, vaine tsvimbo, vaine mabhemba, vamwe vakabata matombo. Window radriver rangasina kunyatsovhara. Pakati asika aregister speed kuti ataure nevanhu kuti chii chiri kumboitika. Kwanza vangoti ndiyo matombo mamwatira kutima motokari kusanganisira driver akabva atemwa musoro asakwanisa kuzosumudza mota ikaenda. Asi ndakutora vanhu vanga vari mukombi vanoti iwo kuti tizive kuti driver kune zvaakamboparamura here kumashure. Driver angachiti vanhu handivazive and vari kupopora vachiti driver akatobvunzwa kuti nai ko chimbori chii, but pengonzi ndiyo matanda nematombo akutotanga pachi pamotokari. So driver akazoendesa vanhu vanhu vakati wadiwenda kupolisi kanzi chiregai ndinosiya vanhu ndozoenda kupolisi, but iye driver akatemwa akakuwadzwa. Saka vanhu vakuda kunzwa kuti chii chazoitika. Iye driver zvakare ndiri kuzama kuti mubate haasi kubatika kuti iye pakaenda kumapurisa pane zvavakazoonera pane zvakazwa, but nyaya ndikutaura kuti nditaura ndakamiririra vanhu vanga vari mukombi kuti hatichazivi kuti pachena pabhasi stop padhuze nemisha hakusi kusango, but motokari takangoona makubuda vanhu vane maweapons. Mota yaibva mudhorobha reHarare ichienda kwaziko asi vapinda muchitungwiza Unity H ndomo vanopfuura namo pabus stop pakamira mota iyi ichidzikisa vanhu ndo pakangosvika vanhu vangani kwanza vaidarika 5 vakatobata vamwe vane matombo vamwe vane matanda vamwe vane mabhemba kuti ndiyo iyi udriver budisa musoro kuti ko chii chiri kumboitika. Driver chibva totemwa iyo mota ikatemwa ndo pakasimudza mota ichibva yenda. Yes, saka kuti chii chakaitika, vanhu vakabva kupi? Amene kuti vanhu vakabva kupi chinangwa chawo ndechei ende mashoko haana kuzobuda. Neimwe nyaya yakafanana nayo zvakare panonzi ipo
pa flyover inokwirirwa chitungwiza tichibuda mukati medhorobha mune mukomana ane 22 years kuberekwa angabva kunotenga zvinhu zvake anoita basa rekupenda dzimotokari achinotenga zvinhu zvebasa rake ndobva asvika pa flyover mukomana uyu akazopepuka akugweru ahana kuziva kuti akapinda mumotokari sei akano kutepuka ari kugweru kwaakanokanikwa pasi ndoko akazomuka ari ikoko ndokusaka nevamwe vanhu achibva abvunza kuti kuno kundekupi zvikanzi uri kuitei zvikanzi aiwa kuno kukugweru shamari ndopa akazopepuka kuti akasprayiwa ane zvaakadyiswa kana zvaakamwiswa haasi kuziva asi anorangarira kuti iye anga ine 400 US momwe anga ane foni yake pamwe chete nezvinhu zvaangaenda kunotenga zvekupendesa mota ndopa akazonzi uniwa uri kuziva here kana nhamba dzauri kurangarira ndokurangarira nhamba dzababa munini vake ndokufonera polisi yemugweru ndobva aindiswa kumapurisa aindiswa kumapurisa mapurisa ekugweru ndo akazofonera baba mukunika mukomana uyu kusvika mukomana uyu azotionekwa kuti hama dzake ngedzedzimutore kuti azosuka kuno kuharayo asi haasi kuziva kuti akabva sei pa flyover ende motokari yakapinda akamupinda sei asi vanhu vakamuona achibuda achiswa pasi mumotokari ndo vakaziva kuti mukomana uyu hakuzi kutsika uko andasika atokandwa but haana kukwara haana kurohwa chakaitika chira ndechekuti akatorerwa mari nefoni nezvinhu zvaangainazvo akasara ari iye kugweru pane vanhu vakaona achidzikiswa mumota yes ndopakazopepuka alibe kudziwa kuti arachoka tani kuhara kusvika kugweru akabva seenda kakwira sei motokari muchimubvunza kana kuti muchitaura nehama yes paakasvika pa flyover akapinda mumotikari iriko kuti anga achifamba netsoka mai vake ndichitaura namai vake vanoti iye akamira kuti achimirira motokari dzinouya kuti amirire malevhisi ndopa akapedzisira kuziva akamira kuti ndiri kuda kukwira mota kuti akazokwira sei azive ya pakaipa pane chekuglenville 7 yes pane cheicho Harare Ziko yechokwadi pamwe chete ka neseke flyover ipapo mukoma KB pane chimwe chete chinogona kuwana zvakare kune murume angachibva mukati menzvimbo yeurungwe achienda kupitora shanga ndokubva apinda muchinhoi ndokutanga kumirira malevhisi akamirira malevhisi pane motokari yakauya ikamira yasina kumisa ndobva pavhura hwindo zvikanzi makadiko baba Isabel vakati ndosikanwa mwanangu wakadi ndianiko zvikanzi ari sei Isabel anzi sei Isabel kuti munhu anotondiziva zvikanzi no mwanangu munhu wauri kutaura uyu sekwakaguma kundiziva kudhara mwana uyu akatodi mwari vakaita kuda kwawo akatoshaika kare zvikanzi zvikanzi very sorry mudhara manje ndoita sei angari shamwari wangu ndawirirana naye mune $80 here ndafuka kukupai $20 yechema saka mune $80 here ipapo ndikupai 100 baba ndobva budisa $80 ndobva wapa munhu uyu iwe achibva pa 100 zvikanzi handisina kana mari yekuita sei yekuti ndikwire mari yabatana chireka ndipinde muchitoro icho ndinochinja mari yangu kunosvika baba vaye abatwa kola abatwa bhandi fake man $100 ndefake roya munhu wakomana aise munhu mukati baba iswa mukati vasungwa ndopa vari kutaura kuti aiwa mari ndakatitorine mari yangu yakanaka ndatokwaziswa nemunhu atondiziva ndikataura nhoroondo dzangu dzese kusvika azondinduka ndatoipiwa mari iri yechema yacho pa 100 apa $20 ndaindisa 8 yangu kusvika vazotaura kusvika vatozonzwisa kuti nezera ravo dzimwe dzenguva vajutwa ndopakasaka kutsvaga mari kuti vangawane sei mari yekuzokwira kuti vaende kwamutora shanga vakatozviita kutotumirwa baba Isabel vanhu munhu akavakwazisa nezita remwana avamuzivi zvakaoma Zimbabwe madzinzwa kanyaya dzatsudzurwa nababa Isabel kune vese vasati vakavajoina kaNational FM WhatsApp channel manyai munojoina mufollowa munokwanisa kuita izvi kubudikidza kana kungotumira kaizwi rokuti linki panhamba dzinoti 0712 393 852 0712 393 852 0712 393 852 pabodzi na 0713-938-538 0713-938-538 tiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu tinzwe kuti munoti kudini neizvo zvatsudzurwa kana baba Isabel KB na Bozho nyika yaipa baba hanzi baba vesizvia alright haisi kunyatsa kuoneka meseji yacho KB wamuka seiko ndokumbira ukakumutsirwa kabhoizi rangu rese randinoshanda naro pano paziko ndinonzi ngoni dzashe tsatsa paziko pamutsubvu pariseko paziko pamutsubvu muroad inonzi Sondai mune munhu ari kuita chikamu chebusiness rekunotora zvigubhu zvaanonhonga mumarodi nemumabhini
nemaplastic papers vanouya vachivaunganidza murodhi yesondai panova ndipo padhuzi panogara vaunganidza maplastic aya. Munozviziva kuti munyika kana kuti muguta nemulokesheni kubva pane imwe imba muchipinda mune imwe imba ukaona uchikwanisa kuunganidza zvinhu zvinogona kukwana pa10 meters watopinda mustendi yemumwe uyezve watovhara road. Saka road yesondai ine payakaunganidzwa zvigubhu, ine payakaunganidzwa maplastic. Saka kunaya kwaita mvura motokari dzikapinda murodhi iyi dziri kuita kunyenyeredza rodhi hachisina kuvhurika. Uyezve dambudziko razokura nderekuti pakuungana makonzo, pakuungana kiti nemadzvinyu zvaungana ipapo zvichibuda imomo zvinopinda mudzimba dzevanhu uyezve mosquito. So vane chikumbiro chokuti ndiani angatibatsira. Hatisi kuramba business but rinoitwa here business rakadai mukati munogara vanhu. Ende zvigubhu izvi zvinochengeta mvura, zvinochengeta unyoro. Kana tarwara ndiani anorapisa vanhu. Uyezve ikave kanzuro kana kuti ndivanani ndiani vanoona mabusiness akuitwa murodhi matinogara. Tatambura nemosquito, tatambura nemadzvinyu, tatambura nemakonzo, tatambura nekiti zviri kutenderera panzvimbo iyo. Toita sei kana toenda kupi? Right, vakaenda here kukanzuru vakanoripota nhuna iyi. Vari kuti ndozvavachema kutsvaka. Hatisi kuziva kuti kunoendwa ndekupi. Chatoziva kuti kugara. Zvakuitika izvi kuuya panhepenyuro ndozvatiri kuda kuti mutiudze kuti kana pane zvaitika zvakadaro endai kwakati. Izvo zvamuri kutaura izvozvo vari kuda kuziva kuti kana zvadaro kwatinofanira kuenda kunoripota kuti vawezoona ndekupi. Kumadhoktors here, kumanesi here kana kukanzuro. Chavari kuda ruzivo kuti vasakanganisike. Right, ngavaende kukanzuro vanoripota nokuti kana munhu akatanga kuita bhizimisi anofanira kunge ane nzvimbo yokuitira bhizimisi inozivikanwa kukanzuro. Ndosaka muchizoona ka mamwe matakishop achizosvika pakuputswa nokuti anenge asina kurejeswa kukanzuro. Inenge iri pasina mutemo. Zvisiri pamutemo. Ndizvozvo. Saka ngavaende kukanzuro vanosvisa nhuna iyo kuitira kuti vabatsirwe nekansero. Icho kwade muri yesimba muri kuzvita zviri kutaura kuti munofanira kuenda kana muchinge maenda ikoko ndo vanoona naizvozvo. Vaona naizvozvo vachakubatsira kana mabatsirwa motizivisawo kuti nhuna yamakachema yaita sei yagadzirisika. Paka Goromons. Handiriya simudzambata tirobe pakatsika-tsika. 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 Simudzambata pakatsika-tsika. Simudzambata ya pakatsika-tsika po. Simudzambata ta pakatsika-tsika. Goromonzi muri yeZimbabwe izwayo. Zviya zvokunzi Shona inoti isi haiteedzi izvozvo. Inokubata. Kuti ungauraya mwana wako kana kumukagarisira upenyu uchirasa kodzero dzake. Mutemo wenyika yevakomana vaya vemabhandi vanokubata. Kugoromonzi kune murume akarepa mwana wemukoma wake. Marepero akamaita ndeaya. Nyaya yekuti ndiuye nayo nhasi ndange ndiri mukati mekushanda nemapurisa yaifanira kunge ikabuda kudhara but patakataura nenyaya iyi ndakazokwanisa kuti izvo ngatibatei mapurisa nyaya iitwe. Saka tombomira kuibudisa pachii pambepo. Right, nyaya iyi mukoma KB ndakatozokwanisa kusanganisa vanhu nainspector Chakanza kuCentral vakati ndichakubatsirai kuti kwamuri ikoko ndiani vamunowana. Ndokubva vabatsirwa ndokubata magoromonzi. Kana chite goromonzi kune mapurisa nokuti nyika ino yeZimbabwe pesa pashango pane mapurisa. Ndizvozvo. Zvadaro baba patizwai.
ndokubva vaudzwa nyaya iyi vaudzwa nyaya iyi kuchibva kwazofona mapurisa akabva pagoromonzi zvikanzi itai kuti mwana uyu aendeswe kuchipatara. Baba vangaendese chi mwana kuchipatara, asi panotangira ndikokuti baba vanogara, baba vemwana vanogara kuBulawayo. Munin'ina wavo ani mwana wekwa baba mukuru nababa munene, haana mukadzi, anogara ega. Mwana wa baba ava anogara mugoromonzi nambuya amai bababa. Baba vachigara kuBulawayo. Zvadaro Zimbabwe, baba ava vanova baba munini, munin'ina wa baba vane mwanasikana vakadana mwanasikana uyu vachiti uye kumba kwangu ndoda kukutuma kumashops. Mwana akura sei? 14 years. 14 years. 10 plus 4. Gumi nemana. Zvadaro musikana pakaenda kumbaku achibva pinda mumba ndobva abatwa. Mwana uyu anoti akabatwa kaviri. Abatwa kaviri. Mwana uyu aneve ukama vakazoudza kuti ndo zvakaitika. Pakabuda nyaya iyi bwana achibvaudza baba vake. Baba vake achibva kunzvimbo yeBulawayo ndokupindira mukati menzvimbo yeGoromonzi vachibva vagara pasi vatanga kutaura nyaya iyi vachibva vazogara dare. Baba vemurume akarepa mwana wemukoma navatete hanzvadzi yababa ava. Naye murume uyu pane vaviri vandisaziva vakanga varipo ndokugara dare kusanganisira nababa vemwana akarepa. Vachibva vagara pasi zvikati paukama tona zvikuita ndiri paukama right iwe uchibhadhira mombe upe muridzi wemwana uyu ndobva abhadhirwa mombe. Abhadhirwa mombe ichibva itengeswa 180 US. Ndo pakabhadhirwa 180 ndo pakasvika nyaya kwandiri ndobva ndabata mapurisa ndokurosa uku vachibva vati baba vemwana ngavaendese mwana kuchipatara. Abva kuchipatara ndobva tichaziva kuti pane zvaita sei zvaitika. Paitwa kudaro mukoma KB baba ava vachibva kusangana nemupurisa vachibva kuzotera kuti mangwana iko zvino weekend mangwana kwanikwasawo namadoctors saka mangwana muende nechi nemwana kuchipatara. Baba vakapiwa mukana wokumbonzi fambai muone kuti muendese mwana kuchipatara, asi kuendesa mwana kwavo kuchipatara kwanga kwakatoipa pakuchikonzera kuti ndeumwe munhu ari munyaya iyi. Kana vakadya mari baba yemunhu akarepa kureva kuti naivo zvakare vakaona ansa inoti mwana akarepa hapana chaivakonesa kuviga. Paifanira kuita umwe munhu womutemo pakati kana umwe woukama ari kumiririra kodzero dzemwana kuti zvinenge zvabuda zvibude, but baba ndivo vakaiswa pafront kudzizvo endai nemwana kuchipatara mozotiudza kuti maonei. Asi pakazopinda sabhuku pakati ndokufonera murume vachiti taudzwa nemapurisa isusu kuti tinzwe kuti mwana aende kuchipatara here, pane zvotirati zvikobuda panyaya iri kubuda. Baba vakati aiwazve ndiri kuti ndandisikumira. Baba pangu ndatogadzirira kuseri kuno kugadzirira kwavaita kwakusimbira kuchipatara vaitorova pasi izvi kutaura kuno kwatiri vakarova pasi vakarova kweza. 1 ari kupomera kuti akarepa mwana akabhadhara mombe aripo. 2 baba vakarova pasi mwana asati aende kuchipatara mukoma KP takutopinda mumwedzi. Mwana izvozvo ariko kuGoromonzi asati aende kuchipatara ana gogo. Baba vakabva vakatiza vachienda kupi? Vakaenda Bulawayo kwaimbogara dzimwe nguva. KuBulawayo uko vari kuitei? Hapana kuziva kuti vari kuitei, asi nzvimbo yavari kugara. Vari kuziva nyaya yavakaita? Vakatiza. So nyaya yadzokera here kumapurisa, mavaudza here kuti baba vayo makaudza kuti ngavaende nemwana kuchipatara anoongororwa? Baba vakatiza. Veukama vakaudza kuti baba vayo vakaita sei, vakarova pasi, saka mwana takangogara naye hapana zvaari kuita. So hamena kuti pakakanganisika nyaya ngepapi? Pakaipa. Saka baba nemunin'ina wavo pamwe chete natete nababa vemurepi vese varimo munyaya iyi. Vese vane mhosva mukoma KP. Kana vachigara pasi kutsigira vatsigira nekudaro kwakuchipiwa mari yemombe yakatengeswa $180 yatengeswa 180 ndokudya futi mari yacho hapana kuti aendesa mwana kuchipatara, asi mari vacho. Kumbunyikidzwa kwakaitwa mwana uyu kwakabuda sei? Kwakabuda mwana ndiye akatoudza veukama ega kuti ndo zvandakaitwa. Saka mwana hasati aenda kunoongororwa. 0713938538 0713938538 tonzwa kuti vadiwa vateereri ndimi vaiti majaji, ndimi muri kutonga kanyaya poitwa sei kubudikidza nenyaya yekuGoromonzi.